Chirongwa chatinacho chinonzi che-above the influence. Above the influence tikuedza kudzidzisa vanhu vatinogara navo munharaunda kushata kwakaita kutora madrugs kana masubstances kana zvinodhaka mukati meupenyu hwavo. SeDelta tinogadzira doro rinomwiwa nevazhinji, asi chatinokurudzira ndechekuti doro iri rinofanira kunwiwa nevanhu vakura vari above the age of 18. Kana uri pasi pe-18 hatikurudzire kunge uchitora mhamba. Chimwe chatiri kukurudzira nekampeini iyoyo ndeyekuti patinoenda kunomwa doro redu ratinobika seDelta, vanhu vasaite binge drinking. Binge drinking kureva kuti wakagara panzvimbo imwe chete woonekwa, for example, wakupedza kreti rese redoro. Hakusi kumwa kwakanaka kwatinokurudzira seDelta. Uye kana vanhu vachienda kunomwa kumafaro, tinokurudzirawo kuti vafambe nemunhu asingamwe doro, anenge achitora mvura yake kana makokokora atinobika seDelta. Iye munhu iyeye ndiye anozovadhiraivha kuenda kumba kuitira kuti vasadhiraivha michovha yavo vakadhakwa. Ndo chirongwa chatiinacho. Inonzi Superintendent Michael Chibaya. Ndini mukuru wemaCID muZimbabwe yose anoona nezvekuferefetwa kwokushandiswa kwezvinodhaka nezvinomwiwa zvinodhaka. Izvi tiri pano nhasi nenyaya yekufaita madrugs. Kuona pano chirongwa chiri pano chiri kuti smart drinking. Isusu yatinoti kana uchiti smart drinking unenge uchitomwa chinhu chakatariswa chinobvumidzwa pamutemo. Hatingati smart drinking kana uchimwa mutoriro kana kuti uchimwa tumadoro twenyu tuyatu. Haisiriyo smart drinking. Saka smart drinking yandifadza pachinhu wani isu semapurisa kuti taona vana vari apo vezvikoro vemayunivhesiti ese emuZimbabwe vanga vachitaridza unyanzvi hwavo hwekugadzira zvinhu zvavanoda kuti zvitibatsire pakufaita chirongwa ichi. Saka unyanzvi huchanotibatsira semapurisa pakuti tikawana chatinowana vanogona kuchiongorora. Vachiongorora votudza kuti chinhu ichi chakanaka here chakaipa. Nokuti mapurisa hatina simba kana unyanzvi hwokungotarisa tobva tati iri doro haribvumidzwi kana kuti aya madrugs. Tinotoda chinhu chinonzi science. Saka muchirungu muchiona vachiti innovation and technology. Kuda kuti zvinhu izvo zvitibatsire. Pane vamwe vana vandaonapo vanga vachita meshini yokuti kana iwewe uchidhiraivha ikangonodetecta kuti wakadhakwa inobva yadzima mota. Zvinhu izvo zvinondoberetsa nemapurisa. Tinoona mota idzodzo vamwe vanga vachigadzirawo zvimwe zvokuti tikangotora chinhu tikaenda pavari vanogona kutotudza kuti maproperties ari muchinhu ichi haabvumidzwi, chinhu chakashata ichi, chinodhaka, chinouraya. Ndokupai muenzaniso. Mukafamba mudhorobha muri kuona tudoro twakazara, asi munobva matoti mapurisa vari kuti kubata, havasi kubata chinhu ichi. Handizvo. Isusu mapurisa hatipo pakuti tinotaura kuti chinhu chine chakati chakashata. Chedu kuisa mutemo kuti titi zvanzi zviitwe zviitwe. Saka tinenge takudawo vakadzidzawo kuti vanonoti tatora tovapa voongorora vati zveshuwa mune zvinhu zvakati nezvakati zvakashatawo. Saka mapurisa batai, isu tonobata. Pachirungu ndiye vanoti tenge takujustify police action, kuti tisazonzi taita basa risiriro. Hurumende taikokorera nhamo yekuti yozonzi bhadharai nhingi makamuitira mhosva. Isu toda kuita zvinhu zviri pamutemo. Munoziva kuti kana tichiita basa redu munhu apara mhosva ane kodzero dzake, tinodziremekedza. Tataita.